yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu One Chivitiviti Kulian TV. Right, iko zvinezvi vemhiripiri unganai panapa titaurirane nekuti inini dzangu mhiripiri ndatorova kudhara kuti tionesane nyaya iri panapa. So pane nyaya iri kutaurwa this young man kazembe ari kuti ZANU-PF would have taken President Emmerson Mnangagwa to court if he had refused to sign the Constitutional Amendment Act number 3 into law. I don't know how to do. That's what I believe. In my own senses, do not mfano ane dambudziko rakatokura chero iwe pamaida uzonza anzi munomuisa into law. Ndakatanga zvichinzwa zvitaurwa naPaul Mangwana, that statement iroro ene ndikatotora kuti mukunzwa zvitaurwa Paul Mangwana, Paul Mangwana achiti Mnangagwa akazanga sign that nikirikini iroro chete nikirikina akasari sign into law anondiswa court aidaka kuti kuzviona kazvichiitika kanai. Imimi munofungidzira kuti vana veZimbabwe vese mabhambi mabaranzi havana chaunoziva. Imi ndimega munoziva mavitanga mutaura nemagrade 2B majara zvimwe zvapfana zvikuita revolution yema data bundles yemutozoti aidzi walk over zvokuti vakaudzwa kunzi toda kuita demo vanenge vachitya kuti tichasungwa ticharohwa ndozvamajaira zvokuti zvinenge zvakuuya manje isusu tikazoya tinovherenyura isusu tokutaurira ina ndamangwana nditendere ndikuziva kuti ninga kadhakwa imotozviziva kuti vanhu vese maoko over wokuti kuti mira ndiudze vanhu ndikuisire kana WhatsApp audio muteerere zviri kuitika wobva wanzi any revolution ikutaura nezvavo. There is no revolution to talk about. There is no revolution inorwa nemadata bundles. We are not stupid. Inini I've been speaking nemadhara akawanda akasiyana panapa ndotaura kuti this is garbage. Zvese zvine zvitaurwa nevapana vese ava hapana chavanoziva. Saka isusu manje tovatatu vanhu ivavo ndo vamunobva maudza vobva vanyebera kukupindurai as if isati zviziva kuti vanenge vari papero yenyu. Handi utangwa manje ndozviziva zvinhu zvese izvozvo ndinogona kutovherenyura inini kwatonza ndatotara ndine zvimwe zvima11 zvokuti ngazvibudisa panapa munoona kutoshamisika kuti zvikota tichiti makwai ari mapere. So what I'm saying here, vakomana ava ngavaregedze kunyebedzera kudzungaira. Usati uri murume wobhayiza kupinda muterere yechikadzi wobhayiza kudzungaira ngosiri kuziva zvauri kuita. Hatina kumboti chii kana kuti chii. Regai kavanhu munyaya dzacho mupedzerana. Hani makati muda kuchallengwa kumakotsi. Chimirirai nyaya dzacho dzipedziswe kavanhu macases ariko kumakotsi. Ndarichoona Virginia mabhiza achipanika. Nyaya dzacho ngadzingobviswa makotsi dzisina kumboteererwa idzo. Handiti makati dzinochallengwa mukoti. So what is your problem? Mobva mataiwa uyu dai asina kudaro. Saka makotsi acho enyu kamunoita zvamunoda nawo, because imagine kuti attorney general ari kuti nyaya iyo ngaibviswe mukoti isina kana kumboteererwa. Iwe ari kuti dai uyu asina kudaro dai tikamuendesa kukoti. And you know kuti koti yacho ndenyu. Saka koti yacho yaizomutonga sei iyo yake. Aiwa kupusisana kwacho kuri extraordinary. Aiwa. Ashidi kudaro. Anyway, regai ndikuisire something makateerera panapa asi kune vanhu vachaona the flyer richanga richibudikira pascreen. Company inonzi Education Research inobatsira maZimbabweans ese kuregister macompanies. Anditi kana uchida kuregisterwa company ovhurwa FNB business account muno muSouth Africa usina work permit kana study permit, please contact Education Research. Namba dzavo ndo dzichapota dzichibatikira on the flyer. Karai mambonzwa zvekutaurwa panapa nemukuru wangu kuti nhasi akatsamwa ari kuti kudii. Vazukuru vangu vane handi. Ndini Dr. D. Ndadzoka kubako. Ndakazvitaura kuti hatina kuitora sekeke Zimbabwe iyi. Takaitora neropa, nepfuti nengangani. Ini handidi kumbonzwa zvinonzi kwanzi zvinhu kukoti. Koti rani raMnangagwa. Ndakakutaurirai kuti nyika inotorwa nepfuti. And hativhutirwi nepfuti because pfuti tisu tinadzo. Mbondinzwise vazukuru vangu vane handi. Maanditsamwisa manje. Maanditsamwisa. Handichadi kumbonzwa zvemaku. Iko zvino handisina kana zvohurukuru. Tauda kuchishandisa pfuti yakaita kuti titore Zimbabwe ipfuti. Tichida kupedza nguva yedu nezvinhu zvakadaro. Vana madhuku yese muri maprofesa. Asi imi Mnangagwa azibenzi anokupai Zimbabwe fanika keke. Munizvisa mbuya vazukuru mbanende
ndini ndotaura pano nakabata mucheka wangu mutema netsvimbo yasikuru kaguvi nhema ngundu. Ndakakuudzai kudhara, right? Nyaya yapano manje ndeyekudai. Ndini ndiri kutaura, ndiri mubako muno rambuya nehanda. Ndakataura muno mune vakomana vakafira muno vari muno mabhonzo ega ega. Ndakati ndiri kuchimanimani. Nyaya yapanapa, imi majunior officers mese handichadi munhu anoteerera magenerals enyu akatengwa aya. Ndada muchizoita semunopenga. Takaenda gondo setinopenga. Saka nyika yedu tunoitora futi setinopenga. Ndini ndiri kutaura, today handisi kuda zvekuti shishi. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Zvatada tichiita manje futi tinadzo. Handichadi zvefani. Handisi kuda munhu anoda kuteerera mashoko anobva kuna general. General akapuwa mazimari. Vana general akapuwa mazimari. Isitine nzara. Chii ichocho? Ndobvunza. Chii ichocho? Shoko rangu rekupedzisira zvino vazukuru vambuya nehanda. Nyika tiri kuitora nengangani. Whether Mnangagwa achida uri asingadi. Remember ndakati ndinoita ukubata. Ndini ndiri kutaura. Ava vanoti vachiti hey Dr. D, ndini Dr. D wacho. Ndozapa tichabuda napo. Ndozapa tichapinda napo. Ndopaziva ndakataura kuti kanchamupupuri chakuya chinoda kuita sekumara. Chinobhuruka chinodini? Chinomara. Handisina basa whether zvabva nekumatebheleland, whether zvabva nekumanyikaland, hamene kunana chinhoi chichi kusvika kunana Kariba pastate house pachatsva moto. Ndakuchitaura mashoko ekupedzisira. Ndati pastate house pachatsva moto. Nekuplug farm kuchatsva futi moto. Hakuna anobuda segonzo. Kwese kwaunoenda kuine mambure, maneti. Achabvunza kuti uri kuenda kupi? Uri kutiza chii? Ndini ndiri kutaura today. Handichadi futi kudzokorodza muromo wandiri kutaura. Ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Zvana Virginia mabhiza izvi. Nganogadana nemabhiza ikoko. Vazukuru vambuya nehanda hatisi mabhiza. Murinzwisa? Vazukuru vambuya nehanda hatisi chii? Hatisi mabhiza. Ndatotaura. Ndapedza nemi.